Zimbabwe nyaya iyi iri kutemesa vanhu musoro. To be very honest with you, everybody vari kutaura nezvayo kwese kwawasvika pari kungotaurwa nyaya yamutsvangwa versus Tagwirei and VP Chiwenga. But manje panapa nyaya yakunetsa pakubuda vanhu vakutaura kuti zoni mutsvangwa haaite pane kuti iye anenge because we all know kuti mutsvangwa anorepresenta ED pane zvese zvaanenge achitaura. Saka pari kuvhiringidzika vamwe vari kuti zvoni aiwa there is no permanent enemies in politics. Kana ukatonge uchida kunyatsonzwisisa zvepolitics uchaona kuti munhu umwe nemumwe akakosha because umwe nemumwe ane role yaanoplaya. Saka pari kunzi aiwa VP Chiwenga vari kuti ngoita skill rinonzi hanzi kubvuma kupusa vachida kuona kuti zvii zviri kunyatsoitikawo. Vamwe vari kuti mutsvangwa ari kuboikana because ari kuziva kuti Tagwirei akangori kana apinda ipapo akangopinda kunzi amo mucentral committee inova iyo highest decision making board in ZANU-PF panenge paakunetsa because akatanga kurova madecisions anongotanga kubva afarirwa nevanhu pane kwavanozoenda kucongress kunonovhotwa zvinova zvinhu zvinotadzisa futi iye Chris in future kuti azokwanisa kunge achizovhoterwa kuti azoita president pane zvinhu zvichazotera. But inini ukaona nyaya dzaya kudai soka ukaona ndakunzwa manyukunyungu kana jinja kudai so zvinenge zvakundinakidza dakusiya makateerera audio yemondiudzowo zviri kutaurwa panapa kuti muri kuwiriranawo nazvo kusvika papi. But inini pandangoteerera ndangozeya so ndikaona kuti pane something chiri kutaurwa apa. But zvakakosha kuti vanhu tizive maside ese nemaonero nemanzwire amunenge muchida kuita. Saka pandichango ndichiplaya munenge makateerera. But you know what to do. Kungogara walike this video zvinokwanisa kubatsira kuti ukwanise uchinzwa kuramba uchinzwa nyaya dzese because nhasi ndine zvimwe 4 zvandinoda kukanda panapa nhasi. Saka garai maungana, garai malike mavideos ari panapa izve so kuitira kuti tingofambisana nyaya dzacho nguva dziripo. Sarai makateerera. Flyer rapo ramuchaona iro is education research yaOwen anoregistrawo mumakambani nekuvhurirawo mabank account vari muSouth Africa vaya vanenge vasina work permit vangori nemapassport chete. Mukana wenyu mukanyatsoverenga flyer rori muchaona kuti munokwanisa kutobatsirikana zvakanaka. Endai munoregistrawo makambani, endai munovhurirawo mabank account naOwen. Namba dzake ndoze ndichasiya dziripo pascreen idzodzi. In all honesty, it does not make sense to me kuti Chris anoita pressure achishora Tagwirei yet munhu ari kubheka Tagwirei ndi ED. Harare is a sensitive province yekuti whenever they do something they do it in consultation with the president because my activities ese anoitika they are closely monitored by the president emaharare politics emaharare because dzinenge dzine advisory instinct ya president which then spills to other provinces because maharare ndo mune muchigadzirwa mari yese. So Chris itsotsi, I will always say this, Chris itsotsi handi muri kunzwa because wonaika point yangu inini ndekungoti zvigananda zviri kudangodhila nazvo once and for all because nhasi ticharwisa Tagwirei, mangwana ticharwisa Tungwarara, kuswera mangwana ticharwisa Scott Sakupwanya. And you see kuswera mangwana ticharwisa futi chimwe chigananda, kuswera mangwana ticharwisa futi wiki neuchivharo. You see these people zvigananda zviri kubarwa every day, so we cannot deal with them in isolation because these people are a system. And murubata point yangu, these people are a system. Vandangogobora vese kahwani nemidzi because havapererwi vachangodzokera futi back to the drawing board. And we need to do away with the situation here. Whoever that is speaking, he's speaking for himself. Let's speak for Zimbabwe and for the party as a whole. Because Chris so far chinhu chake chiri kumuitira because Chris akawanzira vice president akatitukira vice president Chiwenga songa ari kutuka mwana mudiki zvikaonekwa nekunzwikwa nenyika yese. Now atuka futi Tagwirei, pana Tagwirei ndowirirana naye and chinhu chaari kutitaurira ichi chinhu chiri kuzikanwa nenyika yese. Hapana chinyowani chataudzwa naChris Mutsvangwa apa. Tese tiri kuzviziva kuti Tagwirei haaiti kuti aite president, haaiti kuti apinde mucentral committee. Why? He is one of the most hated people in Zimbabwe. And when it comes to politics dzinotonga the narrative of the day is when you are the people's favorite. And murikuona just a case to use as a reference. Now, where the case whereby certain people did not like in leadership, did not like a Comrade Chinotimba,
Then Mugabe says, amugoni kunditi ndivenge Chinotimba because he is a numbers person. Chinotimba has got the numbers. Panotkoma elections is one of the people that contribute big numbers to ZANU-PF. So point yandikudzotanda ndeyekuti munhu uyu haatodiwi nevanhu. So it's not something that we can debate about. Zvokuti tingatoti nhasi Kotagwirei azotori stress vanhu azoti haasi kudiwa, munhu wese ari kuziva kuti maproblems atiinawo muZimbabwe ari kucontributwa navanhu vakaita sana Tagwirei. Izvi tine tsaona yaitika uko kuZimbabwe uko, anoona anzi kubridge rekuchitungwiza here or something, anzi kwafiwa navanhu 17. Chashayikwa ikreni ranonoka kuuya, obviously razotohaiwa nderomwe munhu. Nyika haitorina kreni rekuti isimudze gonyeti raenda pamusoro pekombi. And all those problems are pointing back to people like Kuda Tagwirei. The issue which Zimbabweans are talking about is we need a permanent solution to these power circles, to these power games. Nasi tutaura zvaTagwirei, mangwana tichataura zvaWikine Chivhayo, kusvikira mangwana tichataura zvaTungwarara. Kwakuzodii, time is moving and people are suffering. And we need a plan which is going to put an end to all of this nonsense. Therefore, we are calling for that one person who's got the power, who's got the authority to step up and put an end to all of this nonsense. Hatibvumi kupusa takura zvotoramba tichipusiswa nemunhu anenge Chris. Chris ari kuda kuita president uyu. Chris zvese zvaari kuita is building up something that will allow him to become the president of this country. And ndoda kuti tibvunzane in all honesty kuti ari nani ndiani, ED kana Chris Mutsvangu. Kutosiya ED atori pekutori nani panoti bvuma kuti Chris Mutsvangu aite president. Tinenge tatoita mistake wese tisati tane zvataita ngatimirei than kubvisa zvezita. Chris haaiti, Tagwirei haaiti, Tungwarara haaiti, Garwe haaiti, Mami Chinguru havaiti, Mudhenda haaiti. Hatisi kuda vanhu vese ivava. Tiri kuda munhu anoshinga, munhu ane zvivindi, asingatarisi kuti une mari yekuti ukatobhaiza anokuendesa kujeri ipapo. That person is General Chiwenga. He's the person that we are calling kuti Mudhara chitinzwaiwo. We feel it's about time. People have suffered long enough. And we need you to save the situation. The reason why we are calling upon you to save the situation is 2017, Ndimi, one of the key people, play a role. Yekuti Mugabe adze, ED apinde. Saka issue haifanira kutombotinetsa kana kumbotitorera time. Because mabvisiro akangoitwa Mugabe ndo anofanira kungoitwa ED obva. ED haana kuiswa nekuda. ED akaiswa pachigaro nekunzwirwa tsitsi, haisi secret, akaiswa ipapo naChiwenga. And ED avhiringa, hapana achada kunzwa nezvaED Zimbabwe. Yes, people are sick and tired of the man. They don't want him there anymore. Congress is too far. Now, I would like to pose a question to you. ED anokukandira ijoka ubva right. Muri bloka Tagwirei kuti asapinde muCentral Committee. And ED arikuzviziva, ndiye ari kubheka Tagwirei kuti ngatifambei takadai. Zvoonerwawo block. Akafuma adzinga one minister obva aisa nhingiri unobva apoinda Kuda Tagwirei, munoita sei? Anofuma akakukandirai futi joka. Ongoapoinda Tagwirei kumuti waminister we-energy. Munomuita sei? And you see? So we'll keep on going in circles. Parodiwa permanent solution apa. Simple.